Uyu mchakabva anga ari munhu anga ane rudo kuvanhu wese wekwaRodo. Hatina kana munhu wani waakamborwa naye kana kumboshaudhana naye. Anga ari munhu anobatanidza mhuri pamwe chete zvakanyanyisisa, zvekuti kana mumusha muno muchinge mwanga kana vanhu vasingawirirane zvinhu ndiye aitouya kosanganisa vanhu kuti vanhu vadini vaite chinhu chimwe. Saka zvaaita izvi kuenda kwaaita tarasikirwa. On behalf of the government and people of Manicaland, on behalf of His Excellency, the President and First Secretary of ZANU-PF, Comrade Dr. E.D. Mnangagwa, and on my own behalf, to extend our deepest and most heartfelt condolences to Amai Ruodo, the Ruodo children, the extended family, and the entire province, on the loss of this great son of Zimbabwe. The history of Comrade Mosh Pwititi is the story of Zimbabwe itself. Born on 14th March 1954 in Samshonga village, Mutasa district, under headman Munama and Chief Mutasa, here in Manicaland province, the young Richard grew up under the harsh realities of colonial oppression. Like many Zimbabwean youths of his generation, he was deprived of fundamental rights, opportunities, and dignity. Yet, rather than submit to injustice, he embraced the noble cause of liberation, demonstrating from an early age the courage, patriotism, and unwavering resolve that would define his contribution to Zimbabwe's independence. His courage and selfless sacrifice, together with that of countless comrades, secured the freedom and independence that all Zimbabweans enjoy today. At the independence in 1980, this humble son of Manicaland rose to become the first black director of Zimbabwe Army Records, a position of immense responsibility, which he discharged with exceptional professionalism, integrity, and distinction, ensuring that thousands of our gallant troops received their dues with dignity and without fail. Akaenda kuhondo akarwa hondo haana kutopandika, achiita kuti kuzvipira kuti zvatiri tese nhasi, zvatiri kuenjoya tese nhasi, tinge tiri patiri. Akazvipira kutosangana nemabara, akazvipira kutosangana nendekuzero, akazvipira kutosangana nemapfumo, asi akarwa akakunda. Akadzoka nyika yasununguka, haana kuneta, akaramba achishanda. Akashanda nawo kugovernment, akashanda kuministry yewo veteran, akashanda kuarmy. Havana kumbofa vakapanda, vakaramba vakamira pachokwadi. Chinodiwa kunyika handi umbavha, handi utsotsi. Chinodiwa kunyika is being patriotic. Kuda nyika yako mukunaka kwayo nemukushata kwayo. Ndicho chidzidzo chamuchaita take home today. Kuti Major General pakaenda kuhondo, hamuna kumutuma, akaenda ega. Chakamuendesa ikoko is the love for his country and the love for his people. Pawakaenda kuhondo, wakati tiri kunorwira ivhu redu, hawana kuti ndiri kunorwira ivhu rangu. Because waenda ikoko, hapana akawatumira chikafu, hapana akawatumira magumbezi, hapana akawatumira kana sauti zvayo. Wakangoenda, asi wakapromisa kuti we will come back. Ende vhushuwa wakadii, wakadzoka nenyika. Izvozvo ndo zvatikudii, ndo zvatiri kutenda nhasi kuti waRuodo makaita necommitment yenyu, commitment to the country and the party at large. A history maker, a true son of the soil, a gallant liberation fighter, a distinguished military officer, and above all, a patriot of the highest order. The late Major General retired Richard Ruodo, fondly remembered by his name, Chimurenga name, Comrade Moshe Pwititi.
Major General retired Richard Rodo was a wonderful blessing, not only to this community, not only to his family, but to Mutasa district, to Manicaland province, and to our nation at large. Mabasa akaitwa nehanzvadzi yangu. Muri mukati memukuwa wake uyo aitenderera achifamba ari. Ndazwa kudzamirwa. Kudzamirwa uko ndaita hanzvadzi yangu yakandidaidza musi weFriday kuti ndiende kuHarare. Ndikasvika ndikamuona ari kurwadziwa. Asi ndakamanija kutaura naye. Ndikafara kuti ndakataura naye asati aenda. Zvotakanga tichiitirana tichikurarama. Ndikuti Mwari kufa mutemo wenyu asi zvinorwadza. Mabasa akabatwa naComrade Ruodo, mabasa akaita kuti nyika yese zvichibudikidza naPresident Idi Mnangagwa vavape ruremekedzo rwegamba. Saka ndoda kutenda President Idi Mnangagwa nezvawakaita. Asi ndine chitsambe kune vese vari pano kuti iwe uchazenge uri papiwo kana nguva yako yasvika. Uchaunganirwawo here kana kuti haunganirwi? Uchagarirwawo paseri uchirongerwa kuzi uchawigwa sei nenyika. Izvi zvinobva padiscipline, izvi zvinobva pakuzvipira kwakaita Comrade Ruodo. Ndinoti Comrade Ruodo, zororai murugare. We gather here today not merely to mourn, but to celebrate a life well spent in the selfless service of Zimbabwe. To honor a man whose footprints on the sands of history, on the sands of our history, shall never be erased. We celebrate a man who left the comfort of employment at the Butter Shoe Company in 1975 to answer the highest calling any citizen can answer, the call to liberate his motherland, Zimbabwe. As Manicaland Province, would like to thank His Excellency the President Dr. Emmerson Mnangagwa, Chief of the Zimbabwe Defense Forces, for conferring the honor of national hero status on our gallant, illustrious, devoted and nationalist son. Nakutenda musangano wedu weZANU-PF uchitungamirirwa naFirst Secretary ari President wenyika ino baba vaMnangagwa, nekurangarira kuti kune magamba anofanira kupiwa ugamba hwawo. Ngavavatenda nekudeclare kwavakaita Major General Ruodo segamba renyika. Isu semaWar veterans tiri kuchema pamwe chete nemhuri yekwaRuodo. Mhuri yekwaRuodo hamuna kurasikirwa mega, isusuwo semaWar veterans tarasikirwa. Community yemuWard 17, community yemaMutasa, community yeManicaland, community society yemuno muZimbabwe tese tarasikirwa. Kuti nemashoko iwawo Comrade Major General Ruodo, fambai zvakanaka makazwa kuva kwenyu. Isu tichasara tine chimuti chifambisira mberi zvamakasira panzira.